pane mapictures ari kusekuleta pasocial media especially on X. Vanhu vauya vachikomenda vachishamisika vachiti zvii zviri kumbonyatso kumboitika. Mukomana anonzi Chivhayo, gwenzi rakabata nderipi? Zvisarapira mashoko, vamwe vari kuuya vachimaramba vachiti aiwa, these images they are generated, AI generated images. Hakuna zvakadai zvakamboitika. Asi panguva ine kuti muri weZimbabwe mumbouya mbotudza mafungiro enyu. Zvisarapira mashoko anomudanyoka panguva ine. Toribo subscribe or like otomba bell icon. Tipinda pahendo yaRufus anoposta mapictures amuri kuona aiwa VP Coast Wikino Chivhayo pamwe chete nemutungamiri wenyika and first lady wamuri kuona aiwa vachiratidza kuti vari kupa respect kuna Wikino Chivhayo. Anodanyira achiti kwakaromba murume uyu Chivhayo kwakaoma. The whole president, wife and senior ZDF officer all bowing down before him like the sun, moon and star in Joseph's dream, which caused him to be sold to the Ishmaelites as a slave. But oyo akachibata kuti chi ndo mashoko anobudanyorwa panguva ine musoro this picture rokunokonza kunyanya kuita pasocial media. Vanhu vari kutoshamisika kuti zvii zviri kumboitika ipapa. Vanhu vanomhanya vachikomenda, topopinda macomments just a few. Vamwe vanyora chiti we're not sure about your comment about Kurumba, but he surely is on the different level and he attributes it to God. What is distinct with him is he is giving as compared to other rich people who hardly give to people, let alone their relatives. He has empowered multiple people. Ndo mashoko anobuda anyogwa aiwa nemomwe. Manopinda vachiti I hear you. Ane zodzo rekutamba nemapresidents. I respect that. What's wrong with the word Kurumba? When you use Mteuro Kumasowe versus Makwenzi from Nganga, the same outcome. Musikavano blesses you. Sandi izvo here ndo bvunzo unobvunzwa nemomwe. Vanopinda vachiti this is definitely AI and AI is getting wild. This never happened. Ndo mafunguro mumwe mwari kuzviramba achiti zvakadai zvisina kana kumboitika. Vanopinda vachiti can't you see the other two are about to take their seats and the gift is on table. Ndo mashoko anobuda achinyogwa nevamwe panguva ine vachiuya vachibvunzwa chiti mukomana anonzi Chivhayo chaizvo chaizvo anomboda kumbonyatso kumboprova chii. Pena comment section medu mbudza mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, machira kuti turn on the bell icon.